nasi makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikenda pinandiri mukati mekufamba tiri kuitika matima na nyika idu. Mari mwezuro kana kuti zuro ndi zuro muri yeZimbabwe. Makanzo ndiri mukati mekureva nyaya ndiri kutaura pano. Iri nyaya yekubhinga yeguva kana kuti munhu akafa akachererwa makuva anokwana kuita 11 but achiramba kuchereka kusvikira munhu adzorwa zvakare adzorerwa kumochari kuti vatange vafamba. Ndini nyaya ndinayo muri yeZimbabwe yekukwekwe ya teacher chikoro chine primary ne secondary. Teacher weku primary angane mukadzi wake asingadzidzise. Teacher weku secondary angane mukadzi wake vese murume nemukadzi vachidzidzisa. Asi pana teacher akazozvisungirira achiti ndadzikisirwa nekuti teacher uyu ndoku primary ini ndiri ku secondary. Zvanga chaitika. Ndosva ndauya nayo. Ndine nyaya mukoma KB yandiri kutaura panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshedzera kuti muzarabani ya mai vari mu hospital izvezvi vakafa kuseni vakafa masikati vakazofa manheru kusvika vatonzi vafa kutakura kuendeswa kumochari asi izvezvi vakadzorwa vari muwadi mavakurapwa vapenyu mushure mekufa kudzoka kubva kumochari. Asi madzokero acho ndio wandinawo. Ndini nyaya muri yeZimbabwe yemunhu akafa achitsvagwa mushure mekunzi iye ari kuti izvo handinganeswi nemukadzi wangu zvokuti izvo anondiratidza zvikomba zvandinotoziva. Murume achibva angobuda pamba akati ndakwenda achibva ashwaikwa. Baba vake vachibva vazofa. Vafa kudaro hembe dzavakanga vakapfeka baba ava dzakawachwa dzikaiswa pawaya. Asi mutumbi uchori mumba kuti munhu akafa. Masikati machena vanhu vari parufu. Gudo rakasvika rikafamba kastepu kubva kunze kwemusha raifamba nemakumbo anokwana mana 4 makumbo rakupinda mumusha nekuti akafamba nemakumbo maviri. Vanhu vakasvika vakamira vakatarisa rikasvika rikatura hembe pawaya ndokubva rabuda richifamba nemakumbo maviri. Richifamba nemakumbo maviri kudaro rasvika kunze kwemusha rikatanga kufamba nemakumbo 4. Asi vanhu vakazotevera kuti rabuda rakadaiso kwehembe dzemuvi dzaina nayo kupi asi dzakazonowanika padzakawanikwa pacho ndio pandoda kuudza kuti panei mukoma kepa wato paka gadoma. Sudzirai chimwe tozopinda muchitoro nevasawira vedu veH Solutions. Icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya ndakutaura pana pamukoma KB inyaya yepahwedza. Nyaya yekuhwedza yakamira sezvizvi. Pane murume akaroora mukadzi wake achibva aita vana vaviri. Aita vana vaviri murume uyu iko zvinoziva munhu aishanda kudhorobha asi mukadzi wake ari kupi ari kumusha. Mukadzi ari kumusha kudaro mukoma KB nemuri yeZimbabwe aiuya apo neapo ende murume vanhu vari kuchema nekuti murume munhu aizama kuvaka musha wake ende anga achisimudza musha wake zvokuti kuvakawo dzimba dzakanaka achipenda achiita sei munhu ari kufenzawo newaya yakanaka payadhi yake. Asi murume uyu haana kurwara kwenguva yakareba akarwara nguva diki. Panguva diki iyoyo akakwanisa kutaura mashoko ekuti inini ndogona kufa pakurwara kwangu asi kana ndichinge ndafa ndine mashoko andaida kuti muzive. Chandiri kutaura imhosva yandakaita ndoda kuti ndione nzira sokunzwa kwangu kuti vanonamata vanoti kana uchinge wafa unofanira kunopinda mudenga rakanaka nokuti kune nzira mbiri dziriko. Ndiri kuda kuti ndiende nzira yakanaka. Ndine chivi chandakaita mukuberekwa murudzi rwedu. Asi kana ndakundikana kuchitaura ndisati ndafa kana ndichinge ndafa ndine mashoko andaida kuti muzive. Chandiri kutaura imhosva yandakaita ndoda kuti ndione nzira sokunzwa kwangu kuti vanonamata vanoti kana uchinge wafa unofanira kunopinda mudenga rakanaka nokuti kune nzira mbiri dziriko. Ndiri kuda kuti ndiende nzira yakanaka. Ndine chivi chandakaita mukuberekwa murudzi rwedu. Asi kana ndakundikana kuchitaura ndisati ndafa kana ndafa ndisina kupupura chinhu ichi mukuvigwa kwangu kunogona kunetsa kuti ndibve panyika mundiise pasi nokuti mashoko angu anenge asina kuti sei asina kubuda. Ndiri kukumbira kuti pavanhu vanouya pandiri vachizondiona ndibvunzisise dzimwe dzenguva ndirogona kutaura asi ndiri kulemerwa ari kurwara. So murume uyu mukoma KB aidanana nemukadzi wemukoma wake ende anotofungidzira kuti mwana umwe womukoma wake mwana wake ende mwana uyu akatopiwa zita rake iye achitobvisa mari kuti mukoma ndiri kuda kupa zita remwana wenyu kuti Washington Marimira. Asi vatamba vachidanana kurwara kwakuita ari kufa ari kuti iye
ari kufunga kuti akafa akadaro anogona kuenda kunotambura chikonzero aimbwindi wokucheche asi apakaita chivi. So akazosvika pakutofa asina chaataura. Asi chadzorora mukoma KB ndiri kukumbira vagari vari kuwedza pane murume akachererwa makuva anokwana kuita 6 vachibata dombo 6 kungoti tsvaru 1 mita dombo risingaperi. Asi dzimbo idzi dzitori nemamwe makuva ari padhuze vakaenda pavakachera rimwe gora baba vake riri panext vakanomboona dombo but ipopo vakatowana dombo rinoratidza kuti riri kuti overlap kunopinda mugora baba vake but baba rake pavakacherwa hapana kuwanika dombo. Kusvikira vachishedzai munhu utungamiri hwakuita zvaakuitika izvi munofanira kuti mubhadhare nokuti nzvimbo dzamachera message dzese idzi ndiani vane zvimwe zvavachazoita pamusoro penzvimbo idzi dzoda kufutsirwa. Veduwa musakugare makadaro mukaona zvadaiso zvino zvazvinoreva fambai ndokutsvaga mubatsiri. Mubatsiri akaenda munzvimbo yehwedza haabvi kuhwedza achibva asvika zvikanzi ndiri kuona munhu yaane mashoko akataura vane zvavakaudzwa nemunhu asati afa ngavauye mberi kuvese ndobva wamira vaitosvika kuma7 mukoma KB vachingoti ini akanditi ndine zvinhu zvandakaita uya ndipupure but pandakaenda handikupupura ini ndine zvandakaita asi nauzozvitaura atizi ndizvo. Mukadzi wake ngabvunzwe ndokubvunzwa veukamabvunzwai hapana kana 1 munhu anga ane nyaya. Zvadaro baba pati zvikanzi ndokusaka tashedza mubatsiri tiudzei zvikanzi ndiri kukumbira kuti mutore munhu uyu ane mabhuku ake ekubasa angainawo. Mumabhuku imomo tingatadza kuziva mashoko arida kupupurwa nemunhu uyu angatadza kupinda munjere dzangu but panotangira nyaya panotozvibude ndapaona. Ndiri kukumbira kuti mubuditse mabhuku emurume uyu akapedzesera kuti paakabva kubasa achiti haachakwanisi kuenda kubasa akurwara. Mabhuku iwawo aanoti kuyangwa akaenda mamwe anosara but iwo hamasiye mabuditsei timbomatarisa. Ndobva abuditsa mabhuku zvikanzi muzukuru kana kuti mudzimai vhura mabhuku. Ndobva tanga kuvhura mabhuku ndobva vasvika pane imwe peji mukoma KB yavakaona yanga ine mapics maphotos akatorwa murume uyu aine mukadzi wamukoma akatobata mwana uya wakapazita ndo aripo ipapo. Ndobva wavhura kuseri ndobva waona kune rimwe piki zvakare rakatobuda amai guru nababa munini vakashaika vakatombundikirana vachiratidza rudo. Piki iroro mukati maro muine zvidziviriro. Mune piki nezvidziviriro baba munini namai guru vachitotsvodana vakambundikirana. Rimwe rachona vakatorwa ari baba munini nemudzimai mai guru nemwana pakati. Pakabuda piki iroro zvikanzi ndinovimba kuti apa ndo pane nyaya yesa ndo zvangachida kuti nokuda kwemashoko aya munoti kudive rudzi ndo pakataka kubuda vanhu vakawanda vamashivedzera kuti takambozviona izvozvo. Pane patakamufungidzira nguva iyoyo mukoma KB mukadzi akabva abuda ndokuenda muchimbuzi achibuda muchimbuzi ndobva apinda mumba ndobva amwa mushongo makonzo. Amai guru vaya vekuita mwana namama munini wekufa ndobva amwa mushongo makonzo ndokutakurwa vanhu vakutorutsa munhu vakuti muisai munhu mvura kumuisa munhu mvura kuenda kuchipatara mai guru havana kufa vapenyu. Zvikanzi kuti tigare matare hazviiti mwana uyo haasi wedu. Mwana upi? Mukadzi amwe zvinhu izvi haasi wedu muroorwa pano. Ngatishidzei vabereki vake vari kuuya musi weSaturday nekuti hama dzake dzimwe dzinoenda kumabasa. Musi weSaturday uyu ndo pari kuenda hama dzachona watikatarisana nawo but mukadzi uyu mukoma KB ari kuenda neescort akachengetwa anogona kufa vabereki vasati vauya anyaya izobudiki. Mushakabvu sezvo pakacherwa makuva anosvika 6 akazovigwa here pakabuda zvinhu izvi akabva avigwa but zuva iroro munhu asati apedza kutovigwa pachiitwa zvinhu izvi ndo pakamwa mukadzi wemushonga uyu. Murume akatosara kutovigwa uyu guva rakuchichereka ka zvaakataura kuti kana zvisati zvabuda izvozvo handivigiki chikonzero handiri kuenda ndoda kupinda denga. So mai guru izvozvo chiri kuchipatara here kuti wakumba mai guru vatowe kumba mai guru vakutotsvaira vakutosuka-sukawo nevamwe but mudhuze mavo kusanganisira murume wavo itekiteki tight security. Mai guru vane mhuri yakura sei? Vane vana 4. Iye mwana wekupiwa zita nabamudiki mwanai mwana mukomana ari panambani? Ari pa ndiko kupesera ndiko kumalizira.
but bamkuru vari kuti kudini mukoma iko zvinhu zvatopinda bhizi vari kutoshetero mushure mekutorerwa mukadzi mushure mekuitirwa mwana ndinda kupinda bhizi rekusaenda kubasa zvakare kuchengeta munhu kuti asafi. bamudiki vekushaya ava vanga vane mhuri yakakura sei? Bamuri vangane vana 2 vangana 2 chete bamunini ya chakanyanya wechi 3 ndanga ari kwamukoma to substitute iko mukoma obva wasara ne3 ya kuri vati vanga vatoride 3 but problem akanoitira mwana wechi 3 mumba memumwe munhu iwedza akuti kunobva chiremba ndokunobva chiremba simba chiremba komanda chinomakwadani. ameno nai baba Isabel ko amai vaya vepoto vekuti mukandipa poto yangu mwana muchamuona achamuka ko zvakazodiniko ndinonzi amai soko ndiri kunoko kwa Mutare. Ichokwadi pakupedzesera pavakatera kuti tatenga poto yedu vakati vakunoona machairman vanhu ndo vakambotonga nyaya iyi asi pakupedzesera madzimai vakatizo ndichauya mukoma wangu ndichikuudza chikonzero nyaya iyi handisi kuita ndega ndiri kuita nevamwe vakuru venzvimbo saka pose pandinouya ikoko ndinenge ndataura nevakuru saka ndichauya patakamira ndipo kuti vachaita sei vachauya asi sekutaura kwamakuita takuvatsvaka. Please vatsvage nokuti mhuri yeZimbabwe iri kutsvaga update pano. Rega ndingoshevedzera kuti amai vekuHeathcliff vane mwana akafa mushure mekuti vachipopotedza nemunhu vakaona nyoka munhu akati parufu penyu vakauya poto yangu yakabva yafa nditengerei poto yangu muone kuti mwana wenyu haamukeri ndiri kukumbira kuti sokuya kwamakaita nenyaya dzokai ruzhinji rweZimbabwe rakuda nyaya yetizive kuti nyaya yasvika papi. Is it Heathcliff or ECV? Aiwa Heathcliff Antananarivo maborodero kopesikosikabhera amai kana makateerera kadzokai nenyaya vateereri vari kubvunza kuti zvasvika papi. Paka cholocho andiriya simudzambada pakatsikatsika andiriya mayikanda dirove pakatsikatsika andiriya mayikanda andirove andiriya iwe andirove pakakumbira andiriya mayikanda andirove iwe andiriya iwe andirove pakatsikatsika muteka Chiboni chunguni pini pote leola chunguni pini pote. Tapio. Whoa, right is the fight for the pizza di pro. Fala tuzipekeshani mturaima. Chumanja wakachuemba kimenikani. Sipini tu horomaiti. Teni oroshuri pini pote. Wakachwe. Sipini horomaiti. Teni oroshi. Airi. Rigiti. Cholocho. No time to waste baba pati munowanzo zviita kana makuda kutsudzura kutangira pekunyudzura paya Treatment no doubt pachimuti kwanziso National FM ndiyo ino chimuti Zimbabwe yadirwa sugar sakaitwa nekutungamiri pamusoro Mr. Albert Chaka live vari pastage zvakanzi yadirwa sugar National FM inzwa Zimbabwe kuchoro chopane pachikoro pane mudzidzisi akaendesa umwe mudzidzisi kukoti sokumutora semusungwa tenoroshi. For example yes Kanyemba na Bosho yes vari pachikoro okay Kanyemba waendesa Bosho kandi Bosho Kanyemba achinoripota nyaya yake muda kuisa nyaya yacho kukoti uku kwa chief here kana kuti Major Street Civil Court ndokupi kukoti right nyaya yakataka kuenda kwa mambo okay kunosvika tosvika kwa Major Street Court zvichienda nekuti havasi kunzwisisa inzwai mashoko acho umwe zvikanzi handipinde muchimbuzi umu nokuti makapinda Bosho matichaitika haina ndipinde muchimbuzi umu nemhaka iyi makapinda Bosho vanodzidzisa pachikoro chimwe chete okay kusvikira vasobvunza zvakare nezvikanzi ndakuonai muchibuda muchimbuzi umu mungapinda muchimbuzi icho svikati kwandindiyotiyori zvikanzi asa muzeti makapinda Bosho kusvika zvasvika kunzeve dzemunhu kuti iwe munhu anoti hapinde muchimbuzi umu ende munhu usanomupinda manoti zvakauma ungapinda muchimbuzi umu makapinda Bosho asi Bosho hafanirwe kupinda muchimbuzi ende muchimbuzi manenge apinda munenge makaita sei chakakuvakwa china kunzi chinhu chanenge ichinanenge chimbuzi chevanhu vese asi shoko rikutendera chiti ndotopinda ndotoshamisa mungapinda muchimbuzi umu makapindwa naBosho akazonzwa here mashoko aitaura naKanyemba ndokunzwa mashoko aritaura naKanyemba ndokusvika kunobvunza Kanyemba zvikanzi ndizvisiwe kuti kana wasvinzwa ndizvo
akazozvinzwa ega manje kuti vana vake tonzi vana vangu musapinde muchimbuzi makapindwa nabhosho but ine makayei ndio zvaruda kunzwa izvozvo saka bhosho ndiye akazoendesa nyaya kumatare kuti inini handizivi kuti vamwe vana torambidzwa kupinda mune mamwe matero musapinda muchimbuzi ichi nekuti makapindwa nabhosho munopicha inini munenge maipei chimbuzi ichi kana pari pachikoro iprimary kuti secondary iprimary tozva kuti pane marestrooms kuti zvimbuzi zvevana vechikoro chokwadi pamwe chete nezvo maticha chokwadi handiti chokwadi hapana bhosho hapana kanyemba chete pana maticha akaonda kusanganisira vamukwasha chokwadi vanopindawo muchimbuzi imomo saka munhu ashupa ndi bhosho okay ndiye ari kutaura nezvakachita kuti veduwei shuwa mungapinda bheta ndichoenda kuchimbuzi chekumba pakupinda kana kupinda nokuti hamuiti mukapindwa nabhosho saka nyaya yaenda kwa mambo yes yakanzi kudini mambo vari kutaura kuti nini taura shamari yangu iyo umwe wako ari kuda kuti iwewo uri kufamba uchitaura ende akakunzwa kuti musapindamo kana kuti handipinde chikonzero makapindwa nabhosho chene chimbuzi ndechevanhu ichi kusanganisira bhosho munhu pauri kuti iwewe musapinda kana kuti handipinde nokuti makapindwa nabhosho chinoitwa nabhosho chisingaitwa nevamwe muchimbuzi chi bhosho ashaishei akanganisei kusvikira munhu adzamba usikapiwa uri mudhete zvaita kuti munhu akumbire tsamba zvakare akuda kuenda kumberi charuda ndechekuti patauro mashoko achiti wai asingapinde muchimbuzi kana kudzivisa mungupinda muchimbuzi kana kutonzwa shemu kune vanhu kupinda muchimbuzi nenyaya yekuti mapindwa nabhosho saka kanyemba hapana mashoko akataura kuna mambo pakashedzwa kudaro ahana ende zvokuti akazozvitaura akatozobvuma kuti akazvitaura nokuti mawitness nevanhu mwe vakaudza vamwe kuti musapinde muri kubuda munyariri hamuziri makapindwa nabhosho handipinde makapindwa nabhosho akasvika ende akazomabvuma nokuti mawitness aripo asi kuti chitaura kuti nemhaka iyei uchiti makapindwa nabhosho hamuite 0713938538 quarter to 12 ndo pafika nthawe pari manje DMR at the moving training semudzambata tirove pakadzekadzeka semudzambata tirove pakadzekadzeka mchaka semudzambata tirove pakadzekadzeka mchaka semudzambata tirove pakadzekadzeka mchaka semudzambata tirove pakadzekadzeka semudzambata pakadzekadzeka semudzambata pakadzekadzeka semudzambata mchaka pakadzekadzeka ra semudzambata kia pakadzekadzeka pho semudzambata tsudzura ipapa Isabel ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba tadziri kuitika matima nose nyika ino wamukasaiwo zoko vanoshetura netali chifi marange mapuranga homwe baba namai Oden vanowanika zvavo paGlenview vakabona chimuti pari chagarika ipapa wamukasaiwo netsaizenge mailara pamuchidalala wacho mamukaseko mbuya lara ndisikakakana taxi driver wandanimba akabona chimuti kwanze chinoerezwa desire chigwendeza wamukaseko taura ikaleso wamukaseko wanoshinda kuti Sandra Maganda kwanze ndikupe sando bababate kwanze ndikupe chipianiso nani kwanze ndikupe isimbiso nani muchaka ndisa anoshinda kuti Sandra Maganda kwanze pamarova ndiro ya baba yes kwanzi mandimutsa pananga ndiri Sandra KP anenge anopinda pamwe wamukaseko apamela nenge
chimuti akapera kuti zve handikangano chizoti ngoni dzashe mabhuku kwabula bwayo ndisikakangano vakapera chimuti wamukaseko achidoti iye achidoti Melissa Foster akapera chimuti handikangane Petros Foster pamuchedina madhara handikangane kuda kwashe Goteka Rebecca Foster Terence Bobo main actor baba Kaiden ndisakangane Isio Tembo nemurandakadzi wake Queen Memo Maruma hoko chimuti vakapera kuti wamukaseko Queen Esther kana ngoni banditi chimuti vakabata Rosemary Marongedza vanomucheda 6 minutes Miriam akapera chimuti pamucheda Ana Mukaro wani mukadzi anomuti muChina anofamba kastepe kanozika National FM ndi Ana Mukaro muChina akapera chimuti paka muri Zimbabwe 27-28 palusaka paka palipo mkoma KB paine mutambo ngochinzi ndi waro yekuti say what apo pakazoitika nyaya yemukadzi akaita chishamiso chokuti akawanikwa muviri wese uchibuda ropa mushure mekunze mukadzi uye anga aifarira kuti kana ari kukaitika rufu anofarira zvituna anenge achitofarira zvekuti anotodza kuti dai munhu uyu anonoka kuvigwa chaanoda chiri nje kuti iye anga ari mumba mezvituna Pulo man selector chii chakaitika kulusaka munhu aifarira zvituna auya kuzobatsirwa nenyaya yekuti munhu aifarira zvituna kana kukanzi kwafiwa anotofarira kana kutopinda mumba mune chituna zvoti kungovemo kwake achiona pakarira chituna ufara zvaimufadza zvakatozoonekwa kuti apo dambudziko rake ranga kuti buda mwiri wake waibuda ropa wese ndopa zvakaonekwa nekuprofita kuti munhu uyu akatanga dambudziko iri mushure mekuti baba vake pavakafa paakaona chituna chababa vake ndo pakatanga nyaya izvi ndo pasakakanganisika saka anganguva munhu anofarira zvituna asi zvakazonakidza musi weSunday ari mukati mekubatsirika achionekwa mwiri wake uchibuda ropa chino chinhu chakashamisana vanhu vakawanda kuti ropa riri kumbobva pai ari kumbobuda ropa zvaita sei mubatsiri akabatsira mudzimai uyu akati chii chakaitika kuti atange kufarira kuona zvituna akatanga kufarira zvituna pakakupedza kuona chituna chababa vake pabody viewing yababa vake pakataka kuizwa kuitwa kuti mbane mhepo iri kunzi pakufa rufuro baba vake pane zvanga zvakaitika zvekuti baba vake vane mushongo wanganawo kusanganisira kubatanidza nevana so baba pavakafa mwana achimona chituna chababa ichi anga kutongofarira kuona zvituna akatonzwa kuna rufu acho daindainda ikoko ende aitoenda kureva kuti kwanzi aitomwiswa ropa rezvituna izvo zvituna zvizvo zvainoonaka aitomwa ropa razvo bati zvaitika asingazivi kuti zviri kufamba sei aisaziva kuti zviri kufamba sei asi kutanga kuzobuda ropa akazvitanga rini zvokubuda ropa akatozozviita izvezvi nguva inoyo ari mukati mekubatsirwa ndo paakabuda ropa nekuti chirwere changa chiri pari ndechekufarira kufarira zvituna ari mukubatsirwa ndo pakaita kubuda nyaya yekubuda ropa paari kuti ropa iroro aitorimwa rinofanira kuti ribude paari akabuda ropa rakawanda sei aita zvokurutsa ropa aita zvokurutsa ropa achirutsa dzimwe dzenguva nikwakavanzika mushure mekubatsirwa zvakanzi kudini nemubatsiri zvakanzi izvozvo zvaitika izvozvo ndo zvinoreva kuti munhu aporiswa ndo zvangachita sei ndo zvangachinetsa paari so ivo vari kumirira kuti zvinhu zvisina nguva zvakaitika musi weSunday zvinhu zvisina nguva vari kumirira kuti vaone kuti zvaimbofarira nezvaitika paari zvichiri kuendera mberi kuti vagove neansa yekuti munhu aita sei apora mukadzi uyu akura sei 37 years ane mhuri here atori nevana vaviri akaroorwa ari pamurume ipapo ndo paitoinzwa kuti kana kwafiwa dai ndaenda dai ndangonziwo pane vanhu vari kugara mumba mune vanhu dai ndangogara wemo mungaziva here kuti rufungani rwakaendwa nemudzimai uyu achinosvika padhuze nezvituna no akakutorondedzera iye yanga iri secret yanga iri maari yokuti kana kwafiwa kunyangwe murume akaramba akati tine basa rakadai so anofanira kuti aende kazhinji aiti nemurume wake vaiwanzonetsana nenyaya dzekuenda kumarufu but murume aisaziva kuti chii so pakuzotanga kurwara nepakuzorota dzimwe dzenguva akatobata kaundi kapu yeropa achimwa dzimwe dzenguva mangwana kusina achimuka anotoona murume wake ukatsvuka wine chi une ropa ende kapu ichirodza kuti katsara nichi ine ropa but ndinozoona zvakaita sei zvavakaita zvine ropa so murume anopopora achiti nguva yakawanda tainetsa nenyaya dzekumarufu but ndaisaziva kuti dambudziko riri mukadzi wangu ndiripi akutopopora kuti ndikasaenda ikoko raito ri dambudziko but pandakatanga kuita zvinhu izvi ndo pandakaona mutumbi wani wababa vangu kunyangwe vavigwa ndaingoti dai ndaramba ndichingoona chituna chavo lusaka yasinga black po muchaka ndinonzi discuss and desire chigwededza all the way from Bakasa 20 minutes past 11 National FM radio ndiso tine chikunyana ndiso tine chimuti tinoteererwa nedzimwe nhefenyuro tatsikwa 0 Baba Isabel tarisaone zviri kuita WhatsApp platform haikanyemba amai awo chawakadya chapfuka ndinonzi maisamu kwa ganda nzara hey
asi mubatsiri achibatsiraka amai ava vaifariraka kuona zvitunha ndofunga kushandiswa kwavaiitwa vakazorutsa ropa. Akati ivo pane here urombwa kana kuti wakabva kuhama neshamwari kana kuti pane kubata-bata kwawakaita vari vega? No, kubata-bata ari ega hapana, asi kungoti zvakashandiswa. That's why basa iri rakabata zuva rekufa baba vake, achiona mutumbi wake wababa wechitumbu cha baba vake, ndo pakatanga kurwara kureva kuti iye zvaitova zvisimo maari, asi ninye kuti baba vaenda kureva kuti pane zvaiitika zvisisaitiki. Right. Maprofita vakarohwa mucheka ndiye zi kufira pasowe Comrade Terezina padombosa wapamunga. Mati mumu wacho akafira kumokambiki Mozambiki ari pasowe. Saka mutumbi wakatodzoka ire kuZimbabwe. Ako kana wafa watofa. Nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yakamira sezvizvi. Pakaitika nyaya yemwana akashayikwa. Mwana uyu akashayikwa achibva aita iye 6 months. Ndichiri kumuti mwana asi mukomana 19 years but anga chiri mumaoko evabereki. Nyaya iyi yakaitika kukariba nzvimbo iyi ndingaiti yekuti kana tichienda kuborder inzvimbo yekutoti mombe ndingakuti mhuka dzisango dzakafanana nenzou munotodziona murodi. Right. Tichienda kukariba igame park. Kunzvimbo iyoyo ndiko kashayikwa mwana. Kwashayikwa mwana 6 months mwana hasi kuwanika. Vazama kutenderera. Zvikanzi neimwe hama, no, mwana wamuri kutsvaga imimi wangu kuno zvipuka kune chika, but hatinongotanga kudaro kuti mwana akadyiwa ndese. Kunyangwa akadyiwa but tofanira kuziva kuti akaita sei akadyiwa nezvipuka. Regai ndimboenda nemi kune munhu kwaonera ndakaita mwana wangu inini. Ndobvaenda kumunhu. Aenda kumunhu achibva asvika ikoko. Zvikanzi zvandoda kutaura panapa ndezvekuti ndinoda vanhu vakashinga. Mwana wangu akadyiwa nezvikara. But munofanira kusvika pakafira muchiona zviratidzo. Ndaona akadyiwa asi haana kupera mune zvimwe zvamuchaona kusanganisira hembe dzake. Dzinoratidza kuti mwana wenyu uyu. Kana takubva pamba akuita ari kupfeka bhutsu. Tiri kufamba netsoka. Ndiri kukumbira kuti vanogona kubereka secho, berekai kusecho kumusana. Muchisa kana chikafu dzimwe dzimwe munogona kunzwa nzara tichifamba. Yes. Kureva kuti tine rwendo. Pane mutambo. Handikwanisi kuziva zvemakilometers. Handida kuenda kuchikoro. Asi ndiri kuziva pane mwana. Toda kuenda ipapo. But munhu ngabvise bhutsu. Tichapinda murwizi. Chadarika nemugomo kana pane minzwa but tikuenda kumwana tisina bhutsu. Tisina bhutsu. Muri yakashaiwa mwana inogara ire padhuze negame park. Inogara kudhuze, aigara kudhuze negame park but vakanodarika neikoko. Okay. Dzimwe dzenguva kuti mupinda murodhi vachipesana nemodzikati motokari dzichivadarika vakananga but pachatungamirirwa nemutungamiriro takukona apa ndo pavaikona. Kana riri gomo vakutokwidza, kana paine rwizi vakutodzika. But maendero vakaita manje mukoma kepi havana kubuda pamba variwo vanhu chete. Zvikanzi ndiri kukumbirawo chipfuwo chepanopamba mundipe chipfuwo, ingave imbwa, mbudzi kana mombe kana dhongi, but kana chipfuwo chepanapa mundipe. Ndoda kuchiita mwana wangu chichabvuma zvandoda zvese asi ndochichatungamira patinoenda, ndochatinge tichitevera. Zvikanzi ndobvapiwa imbwa. Imbwa mukoma KB paikaenda ikabatwa ikaitwa zvakaitwa yanga kutofarira kutoita mberi padhuze nechi nemunhu mubatsiri uyu. Zvikanzi takufamba ngatipindei dhoo kuita sengeno kunamata. Imbwa yakabva pinzwa imomo ndikutanga kupinda varimo imomo. Vachibuda imomo zvikanzi imbwa iyi ndiyo tichateverera. Vachibuda imomo imbwa yakabva yatobuda mukoma KB tasa yakutobuda murwanzi ndiyo yavaitevera. Asi imbwa iyi yaikwanisa kutaura nemunhu anova ndiye anga mubatsiri akasvikirwa. Yaiti kana kufamba kuenda kure yange yatopiwa zita. Zita rakapiwa imbwa iyi izita remwana komana akafa asiri kuonekwa. Ikada kufamba kuenda kure vanzi posho tiriteseka yodzura speed yoya makumbo asi vangasingafanira kutungamira yobva yatungamira. Vakaita 2 days vachifamba kunosvika paikanosvika paikanorara ikanoruma bhutsu ikasimudza mudenga
ikatenderera ishende makumbo emunhu wese ichitenderera ipapo zvikanzi panapa ndo patanga tichida pano ndo pakafira mwana bhusu yamuiziverei tinoiziva hemba mudziziveredzi todziziva ndiye mwana wenyu tora ivhu tiende ndobva vatora ivhu ndobva vaenda vakudzokera kumba mukoma KB dhuma neshumba shumba mukoma KB zvikanzizvo ndakataura kuti inini chamunoona kana kuita sei chese achina basa kana masodzoka mega ndo pachaita dambudziko vakamboenda kunovhima kuti kana uinembwa ukada kuziva kuti patiri panapa panenge pane shumba padhuze munotaka kuona imbwa dzese dzinotiza kwadziri uko dzichiva makumbo menyu asi imbwa yaitodarika nepadhuze kudaiwo dzaitoteresa kudai so tinoteresa kudai kuti vanhu vari kudarikawa zvikanzi no problem handidi munhu anotyakaunda sei hazvinei nemizvi ndezvesango takatakura bhozho ndiyo tiri kuenda naye kunosvika vanodzoka vachibva kusvika kutotora ivhu riya vachibva kutodza vakuru kuti no tauya nemunhu tamuwana ndo tabigwa vakabiga ivhu nehembe dzaka dzakafanana nebhutsu nehembe dzimwe dzanga dzatoti kana ukabata dzakudambuka nokuti dzaita sei dzatsva nezuva ndobva toviga munhu so inomubatsire ndapedza nemi kana ndapedza nemi ndakuenda but panyaradzo ndidanei asi chandoda kuzivisa ndechekuti wangu munhu yakadyiwa but ane kurasa kwakaitwa njere nemunhu mupenyu kusvika atatarika kufa kwakaita achidyiwa nezvikara wangu akadyiwa nezvikara but pane ari kumushandisa munai pano panyaradzo ndidanei mwanakomana akarasika njere achibva atatarika nesango svikira azodyiwa nezvikara zvesango ichokwadi asi marasikira akaita njere haana kurasika njere zvokuzikana kunzi ari kurasika njere akangorasika njere ndikubva aenda vanga vakutodzwa nemubatsiri kuti aiwa mwana uyu haana kudodyiwa nezvikara chine musango akatanga arasikwa nzere arasika njere anogara uya pano endi pane vapana munhu anotomboziva kuti munhu akati murwara nenjere but pakakutanga kurasika njere ndo pakarwa pasi achienda kusvika dodyiwa nezvikara asi pane munhu aimushandisa but ndidanei panyaradzo ndo panoda kuti zvibude vasati vasvika panyaradzo mukoma wemwana uyu ane 26 years nemukadzi nemwana 1 ndofaine kuti baba wemwana akati ndiri ndakakonzeresa nyaradzo isati yasvika muri kuti dheti renyaradzo isati rasvika ichokwadi mukoma wemwana uyu mukoma ane 18 years uyu akafa mukoma wake ane 26 years nemukadzi nemwana 1 buda ndibude mwana wababa naamai vake ndiye akapupura kuti ndini ndakaita zvinhu izvi wakazviitirei but asikadari ingawanda pupura ndini ndakaita zvinhu izvi saka chikonzero chaakapaka kuti munin'ina wake arase njere kusvikira atatarika nesango azodyiwa nezvikara zvesango haana kuchitaura but yangoti ndini ndakaita zvinhu izvi even mubatsiri pakazouya vakuita nyaradzo angaripo ene chinorwadza mukoma KB ndechekuti mazuva 2 akafambwa nesango vanhu vachiteera mubatsiri nembwa ndeumwe munhu anga aripo achifamba achitoziva zvake saka mubatsiri hapana zvakataura aiwa akati anowa kana makundidai mondivinga ndochikudzira zvandakashora zviro zvaita sei zvaitika but kana zvaitika kudarwa munhu wenyu mamuwana ndirika ndanga ndichiti ndichamubuditsa inini nenzira yangu panyaradzo abuda ndirika nyaradzo taita mhepo yemunhu tadzorera but kana makundida mondivinga but vekukama vari zizvo vanoshaya kutangira akapaka ndapindira mhuri yezimbabwe inonzi Gokwe Kajirivanda ndapindira mukati menzimba yeGokwe Kajirivanda mukoma KB kune chiitiko chakaitika chemurume akashayika murume ashayika kudaro afa akasiya audza mwana wake kuti inini pachangu ndine zvandakagara ndakaita muupenyu namba yandafa nayo aisiri wena akaifana kufa nayo mufamily medu pandafa apa apasiriwo pandanganifana kuti ndigufira but kufa kwandaita ndine mhiko dzandanga ndakaita but mhiko dzangu dziri mukati memunda ndiri kukumbira kuti dzibviswe chikonzero pandakatangira vese vanogona kutofa kana zuva rimwe chete chikonzero dzakanganisika ndiri kukumbira mundishedzere muzukuru wangu mwana wehanzvadzi yangu mwana wehanzvadzi yavo baba ava ari kugweru ndokubva afonerwa kunzi gaakasire vari serious vachiri kutaura vari mukati mekufamba mukomana uyu akati mari yanga ndasati ndatambira uyezve ndiri kukumbira ndikumbire ofu kubasa ndigomhanya mukomana achibva mhanya amhanya baba vakatanga kusataura achiri murodhi achidzika bhazi ari kubhasi stop ndo pakatambira mashoko ekuti tine urombo baba vashayika muzukuru asati audzwa nematambudziko vachibva vasvika apa vasvika mukoma KB mumba manga mune chituna maigona kutanga kunhuhwa kuita sezvinonzi vakanganisika but vakatariswa nemasahwira vaionekwa kuti no atori munhu ari right
vachibva vanzi pane zvinhu zvoda kuti zviitikwe vanhu vakatanga kurwisana nekurovana panga pasingawiriranwi zvakaita kuti vanhu vatadzi kana kuziva kuti anotara guva ndeupi zvakaita kuti mutumbi utakurwe unzi ngaombwiswa kumochari kana vanhu vachinge vawirirana wozodzoka uchivigwa nekuti munhu akwanisi kuti aite nguva yakawanda mazuva akawanda ari mumba kuri kupisa ndobva takurwa ndobva iswa kumochari ari kumochari kudaro pamba papa patori vanhu 2 vakatobayana nemapanga vehukama vachirwisana nenyaya yemunhu oyo patobuda mashoko zvakare ekunzi baba ava vafa taizviziva kuti vaiwirirana newewe dzimwari dzenguva iwewe dai wakadaniwewe waigona kutotiudza kunyange muzukuru yakanonoka kusvika but iwewe unogona kutiudza secret yababa ava nekuti mave tsika nditsika saka kuramba muchireva kuti baba ava aibuda mumba kana ane zvakaipa zvainazvo muri kuti vati nenione yadaro here nekutora baka nekucheka mono ikapinza zvakare mapurisa mukati nyaya iyi zvadaro zvikanzi veduweyo tinomuviga sei munhu uyu afa ari kuti ane mhiko dzakasiya kumunda anga asati adzitaura mhiko dzisakonzera kuti vamwe vanhu vafe zvakare toviga sei munhu uyu nyaya kurovana kwatiri kuti andiri kutamba ngatigarei pasi vakubana kuti imi muri kudetsana vachona pamwe ndima vanhu vacho vanofana kufa tigare pasi titsvake ndokutsvaka munhu wekubatsira 2-3 days wekutanga akauya akataurawo kuti chandiri kuziva ndechekuti murume uyu zvechokwadi anga akashinga zvandiri kuziva ndezvekuti zvinhu zvake zvese zvaanga nazvo munofanira kumupinza muguva nazvo asi mhiko yekumunda handisi kuiona vamwe vakachizama kubatsira pavakaudzwa nyayo vaita vakundikana ndokuzoenda mukoma KB nemumwewo zvavo munhu mukoma KB ndobva asvika apa ari ikoko zvikanzi ndiri kuzoona kuti zviri mukumunda but chandiri kukwanisa kuona inini nzvimbo ndiri kuiona ndiri kuona mumunda umu kana uri munhu wandiri kutaura une churu chiripo chakamboita munda wakakura wamunda wakura uyu baba vachirwara pane mwana komana akaende kunotema muti uyowo achiti munda uyu muti uyu hausi kuita chikonzero muti uyu uri kuisa mvuri wakawanda uri kuvhunga mbeu pamakazoudza baba kuti atema muti baba vakatsema vachiti mautemerei ndo pakatanga kurwara baba pamakavakanganisa ipapo pacho pane churu ipapo ndo pane paroda kutemwa kuti pacherwe paroda urume anochera pakaita 2 days pachicherwa mukoma KB but kuchera kwavaita manje vaichera riri gomba rakakura round hombe yekuti vati dzimwe dzenguva vanori kana vangosvika ipapo ndobva vachika day rechi3 ndopa vakazosvika panga paine chinhu chakagadzirwa senge coffin but chine mabhodhoro mukati mabhodhoro andiri kutaura aya aita senge mabhodhoro eidove aya ndo anga akarongwa imomo kwaitori nemamwe anga asitorina chinhu kwaite mamwe anga ane chinhu mabhodhoro awa panga paine 1 rakatsemuka but mubatsiri akataura akati musi wadonezwa muti uyu ndo musi wakaputsika rimwe bhodhoro riri mukati umu kuputsika kwebhodhoro uru ndo wakava nekufa kwababa mabhodhoro iwawo ndo anga achidzikana vanhu vakafa munenge muchifira ropa imomo wabvunza kuti raienda sei nekuti pano pari kucherwa apa hapasi kuratidza kuti pakacherwa ndinasapa patori nenguva apa zvikanzi vane sendi dzavo dzavanoita ndo pakacherwa pakabviswa zvinhu pabviswa mukoma KB pamba bababa pakarohwa nemheni 2 days dzakateverana pachirohwa nemheni mubatsiri achishevedzera achiti chinhu ichi ndiri kuchitsvaga pandakasvika pana panhu chinhu chandaida pamakaona ndichiteyateya apa ndaiziva kuti apa shandike panhu apa ende chinhu ichi chine kushanda kwachaita chichitumwa nemuridzi wacho apa chisi kutumwa nemuridzi hachina kwachinogona kuenda kunorova kunze chinorova pamba chete muridzi afa hachina kwachinoenda chikonzera kuina kwachiri kuposoenda kwanhege chinorova pano pamba chete saka zvatiri panapa ndo chinhu chandaitaka kutsvaga ndokusaka ndakapodzara dyara chikonzero ndaiziva kuti munhu wese ari panapa zvinogona kungotakwa zvikanzi haifaniri kurova katatu kana ichirova icharova asi icharova karova kaviri asi kana yarova kaviri yapera basi asi ndaikumbira kuti painorova kaviri isawane wainorova asi chokwadi yakarova yairova bedroom yababa vachete bedroom richitsva bedroom richibhebha baba yaigona kungorova rokona yobva yatsima yorova kona yobva yatsima zvikanzi right ndozvandaityira izvo ndaitya kuti ipanapa panogona kurohwa munhu but pairova kaviri hairove futi chitakura yemabhodhoro ayo iko zvino zvimhane mukana kuridza murume uyu asi kana makumaviga zvanga zvichitaurwa nevamwe zviya kuti kana makumuviga muvige nezvinhu zvake anga ari right asi akasingazivi zvinhu zvamunofanira kumuviga nazvo baba ava bhokisi rakazowanikwa mushure mekucherwa kwe2 days day number 3 rikazobundukiziwa rikawanikwa vakariisa sei ndo pasingazivi rakaiswa sei ende harisi coffin chinhu chakagadzirwa senge coffin but harisi chii
alisi kofini ranga ikangogadzirwa chete kuiswa zvinhu izvi ende panzvimbo ipapo parikawanikwa riri pakamboita churu chikambonzi aiwa chakurisa ngachitemo chichiswa semufudze mumunda pachibva paita muti uyo wanzi usatemwa muti wakazotemwa mushure mekunge baba varwara vari mumba ndiani akatema muti mwana komana wawo akati mama amuona kuti muti mbeu dzezinotika pana pazikuri dziri kuvhungwa nemumvuri wemuti muti wakurisa uyu pakadonhedzwa muti iwowo havana kuziva kuti ndiwo pane tunhu twamudhara paka nditsudzai tirimutukane hatis paka gokwe mai gokwe chakamira sei chiri kuti kudini chokwadi muri yezimbabwe ndapindira ndiri mukati mekureva ndezviri kuitika mukati menzvimbo yegokwe ndapindira mukati menzvimbo yegokwe zvaitika muri yezimbabwe ndezvekuti izvo pane mwanasikana akaenda kunotamba kana kuti kumutambo wekudzidza mastepi emuchato okay aenda kunodzidza nevamwe kuti vanhu vanopractisa kana vapa muchato vasanyadzise zvine zvinhu zvakanaka zvine uniform ndobva vaenda kumasteps emuchato aenda kumasteps emuchato kudaro mwana achibva adonha zimbabwe gokwe munozviziva kusinga nayi kunenge kuchipisa right paakadonha vanhu vakafunga kuti sezvo kanga kuchipisa nezvavanga vachiita izvi maybe mwana aita sei atsva mwana achibva atodonha zvachose kunotakura kuendesa muchipatara mwana achibva afa pasina kurwara nyaya yekungodonha uri pamasteps emuchato okay right ndobva mwana uyu aendeswa kumochari hama dzakaronga pasi kugara pasi kuziva kuti kana munhu aendeswa kumochari haugari vanhu kunochengetwa vanhu vanenge vashaika vachivachitorwa nehama dzavo vachiendesa kunenge vafi ndokubva atorwa kudaro mukoma KB muimba yemochari yochengeterwa zvitunha ndobva vaisa pai mukofini vaisa mutumbi mukofini vakugadzirira kuti vakuchitakura manje kuti vakuda kuti vachitakura mutumbi vaende nawo mutumbi ndobva vanzi kuti mukofini vakugudubudzika chichi vanhu chichi so zvinhu zvakaitika vachangobuda vasvika pane imwe nzvimbo vanoti kofini akugudubudzika ndobe vakatarisa mukofini vanasawira ndokuvhura kofini vari kutarisa mukofini vari kuona patori nemupurwa wakarara pamusoro pemufi uchitobwaira maziso wakatarisa chi mufi vanasawira vakati mpurwa zviite ndobva vaulaya mpurwa uya ndobva vakatora vakaisa saka ndobva vapinda musaka ndobva vaulasa okay mpurwa uya vakati mpurwa ndobva vatakura munhu ndobva vaenda naye mpurwa uyu mwana uyu ambuya amai vababa vakanga vakamuti kuna baba vachona mwana uyu ndiwo wangu zvose zvinoitika paari ndichange ndiri ndinomira paari okay kureva kuti kana parufu rwake vaiti mwana uyu haavigwi kumba kwako kana kunovigwa vamwe anobva kumba kwani kwangu ineni nokuti ndakati ndi wangu right kofini raiswa mumba vanhu vachangobva kusvika ipapo musha uchicherwa mune chamupupuri chakatangira mumba chikanoperera kuguva yes so kofini iri ambuya vepamba apa vane blanketi ravo hombe ravanga vakafukidza mucheka svikanzi no iko zvinotaura mutumbi uende kupi uende kumarinda right mutumbi watakurwa uchibva uenda kumarinda waenda kumarinda mhuri yezimbabwe handi une paunogadzikwa pokunzikana pachiparo chikaivhangeri nevanotaura voita zvavanoita then mutumbi wozoiswa pai muguva vanhu vachivati kurukurutu wachakurira zvakare moyo kofini richisheka chii chaitika ndokunovhura kofini anasawira achipopotera ndokuona zvakare mupurwa uya uyu wakarara uri pamusoro wakazvambarira pamusoro pemutumbi womufi uchibwaira mazuva vanoza kuti hauna basa nevanhu vakawanda but watarisana nemufi vachibva vati isusu hatingasikwanisi ndokubva vavhara kofini ndobva vaviga munhu uyu nemupurwa wavo ndiri kukumbira vagari vari munzvimbo yekugokwe kwanoziva kunoitika nyaya iyi asi ndapedza ndokuenda nayo ndokubva vaviga munhu mukoma KB mangwana makuseni vakawanika paguva paine ropa rinoratidza kuti paite senge panhu panga vachitovhiyiwa chinhu pamusoro peguva ndobva zvaita sei ndobva zvadarika zvadaro hapana kuita nguva yakareba izvezvi mvura yatanga manje iyi yekuti vanhu vanoti mvura yekutanga
vanoenda kunopindura kana kuti vanoiti winter plow ndikuratidza kuti mvura yanaya takuchigadzirira kurima. Mwanakomana akabva achivezwa kumba kwambuya akataka kushekera mwanasikana wechitu uyu mwanakomana mwana wababa vamwe chete naamai vamwe chete. Mwana uyu achibanzi hanzi nondirimira kumunda kwangu mvura yanaya mwana ndokusunga mombe ndokwenda aenda kumunda. Aenda kumunda kudaro anoratidza kuti iye akadona mombe dzikatotunda gecho zikasvika padzikamira dzega iye adona kuzosvika vanhu vakaona mwana atofa. Mwanakomana nova ndiye muridzi wevana ava achibvagara pasi ati tu ndokufamba ndi mukati mekutenderera ndokufamba ndakutsvaga kuti chichiri kuitika nokuti mukadzi mumatenga chizoa kuti hazvingaiti ndizvorere pasi toita sei zvaakanoona nezvaakanobata ndokunzwa kuti mukubereka kwake mukati mehama imomo ndomune zviri kuitika. Ndobvaenda kwamambo zvikanzi ishe wangu ndasvika pano kuchema kwandiri kuita ndini ndine mwana akafa pakutanga ndini ndine mwana akafa kepiri but zvandiri kufamba ndichinzwa munyika umu ndiri kunzwa kuti munhu wacho ndikamunongedzera hazviti ndogona kutovene musenini zvikanzi namamukwete gara pasi mwanangu kana wauya pana pawapotera right ndakuchikupa simba rekutsvaga vanhu kana kukupa n'anga dzangu dzine vanhu vachafamba newe kuti vakukuziva chichiri kuitika n'anga dzichibva dzauya dzasvika pamba zvikanzi unganai vaungana mhuri yeZimbabwe ndopakanzi hatisina kutenderera kana kuita sei. Amai tiri kukumbira kuti zvinhu zviri pano apa mutipowo zvinhu zviri pano ing'anga dziri kudai munhu anga achitaurwa pa ndaamai vemurume uyu ane vana vangu vachifa right. vadaro mhuri yeZimbabwe pakabatwa zvinhu regai ndizvitaure nemazita zvimwe zvachona pakabatwa kamba pakabatwa nyoka pakabatwa mpurwa pakadzi pane bere. Zvinhu izvi zvichiitwa neng'anga dzakabva kwamambo. Amai avo vakachema vakati vedu mandiregerera ishi kana muchinzwa ndisinongureiwo ndikukumbirawo pazvinhu zviri kufa apa izvi dai makwanisa kundisiyira chinhu 1 ingave kamba zvayo kana bere zvayo chinhu 1 zvacho dai neuroshiwiri bhenifo wakachiweba kiminiki yasha ndiri kutaura nyaya iri kuitika mukati menzvimbo yekokwe right. vari kunzvimbo yekukokwe ngatifambei tese vanoziva nyaya izvi nevakarwadziwa nekufa kwevana ava kusanganisira nevabereki vevana ava asi vanhu zvavakapa isando kuna She vakati ishe wedu tiri kumupa sando nekuti nguva yakaenda mwana achinochema vakamugamuchira ndokubva vamupa nzira yekufamba nayo nzira yacho vakamupa yekufamba nayo akabva avapa vanhu vane zvavakaratidza vane zvavakaita zvinhu zvikabatwa. Mwanakomana wandiri kutaura uyu anga akavaka pedyo natusha naamai vake izvezvi akangobuka katsvaga rori ndokutakura zvinhu ndokurova pasi vanhu vasati vakuziva kuti ari kopi but akave vana 3 mwana diki 1 ndiye wasara naye vamwe vese vari pasi vakavigwa daniorosi vakachiwemba keminiki yasha. Okay, mwanasikana akatanga kudona akafa aenda kumasteps emuchato anga akura sei? Mwanasikana kana usingakanganisi anogona kunge ane 16 years andazobvunza hangu kuti makore mangani but nekuda kwekusiyana kweage yavo anogona kunge ane 16 years. Mukomana akazodona achibatsira gogo kurima munda mawo angakura 11 years. Yes. Ya zvakaoma. Mushure mekunge kwashedzwa vabatsiri kana kuti n'anga dzakasvika dzichita se dzichibatsira ka mwanakomana udzanga dzashedzwa naishe kana kuti mambo right. Amai out gogo avo vakashedza kuti vakabuditsa muromo wekuti ndiri kumbewo ishe mundisirewo kachinhu 1 pazvinhu zvandanga ndichishandisa pamabasa angu erima zvakazodina ishe. Aiwa apo shoko ravo ravakaziva kuti ishe vaisava panguva yekuchinjana mashoko nekupindirana naShe asi kuti vaiziva kuti basa rakubatawo pano rine vanhu vauya kuzoshandira pano asi vanhu kuzouya panapa zvakabudikidza nekuti mwana akaenda kunopotera kwaShe saka n'anga dzabva nekwaIshe saka vaichema vachiti ishe kana vakati ishe maybe shoko rinobva kuna ishe rinogona kuvasunungura right but hakuna chakasiyiwa pane zvakabata. Isabel zvinhu zvaibatwa sei? Zvaibviswa nen'anga zvichionekwa nemunhu wese ere kana kuti vaingoti berero ivo vabatsiri vacho vobva varibata? Aiwa zvinhu zvekubatwa zvingoma kembe zvinhu zvekubatwa zvinhu zvobva zvapiswa. Okay, amai vachichema vega kuti ndisirirewo kana 1 panyoka ka 1 here kana kuti bere zvaro kana kuti mpurwa mukandipa kubvisa zvese mukandisirirewo kana 1 munenge mandigonera munenge mandiuraya mukanditora zvinhu izvi.
musha ndiri kutaura vagari vekugokwe ndiri kukumbirawo kuti paita senge pane rali kana kuti pole vatuka viri venyika kuzotaura nevana ishongo kasara panga pakasara zvinhu zvichibatwa. mashoko akataurwa nagogo awa ekuti mambo ndinzwei tsitsi ndisirewo kana 1 pazvinhu zvangu zvese zvinotoratidza kuti amai avo kuti gogo ava ranga ritori basa ravo rekuroya. icho mukoma kedu kuti vaitozviziva kuti nokuti kana zvinhu zvichiva zvichibatwa vakawanda vanowanzonzvenga kuramba but avaishedzera kuti pane izvozvo zvoseka dai mandisiriwo kana 1 ndikwanise kusarawo ndiri munhu andichiremerera nokuti ndo panga pane pfuma yangu nokusimba kwangu. asi vanhu nokuziva kuti variko vakaenda pasi ariko akutovhara musha nokuda kwezvinhu izvi vanhu vakabvaika sei zvinhu zvakabatwa. mataura zvakare kuti gogo vakataura mashoko kumashure ekuti muzukuru uyu wekuzodona aenda kumasepsi emuchato right zvese zvaanoita ndinozviita ndewangu right aigara nagogo ava here akatobva novigogogo ndokwaitogara ya zvakaoma baba Isabel zvinonzwisa tsitsi nematambudziko. so mwanakomana uyu nemudzimai pamwe chiri nemwana 1 asara vakaenda kupi? vakakotama pane zvinozvo hapana ati akuziva vanga vachizivawo vanhu but chandiri kutaura ndechekuti pane zvinozvo munhu akatoita zvinhu zvake achibva abva panzvimbo yaigara kuzama kutsvaka imwe nzvimbo yekuti ararama ari. 0713 938 muri kunzwa chegokwe vedare munoti kudini? gogo amai vemwanakomana ndivo chokwadi vakatotaura kuti ishe ndinzwei tsitsi ndisirewoka kana 1 zvacho pazvinhu zvangu zvatinoshandisa pamabasa erima kuratidza kuti vanga vatobvuma kuti chokwadi zvinhu vanga vanazvo vaishandisaka pakuita sei pakuroya. madzibaba aleki chabaya nzara ndiri kukubatai ndiri pano pacentenary panonzi pagatu kuri seko kucentenary pagatu ndozvakuti makachibata chimuti. regaika ndione kuti ndiani akwanisa kakutumira kameseji 0713938538 tinotenda muri yeZimbabwe. regaika tinzwe kuti vedare vari kuti kudiniko. chepagokwe icho chepagokwe muri yeZimbabwe zvinorwadza chokwadi izvo gogo itai mushe asi muri kuda kupedza vazukuru here? ngaiparare zvayo pfuma yenyu. udzai bhozho ape sando kuna sabhuku prince marokotera pamutorashanga loni cow farm. baba Isabel gogo mushure mekubviswa kwakaitwa kazvinhu zvavo izvi pane remashoko avakataura hapari zvinhu zvikuri zinko makebi tamirira kunzwa kuti shoko homberi nevanhu ndiri kuti izvo hongu amai ndio vaita zvinhu izvi hongu zvakabuda pachina kuti vana vakatofa but amai ava nemwanakomana wavo nevana vaifa hazvichanduki kuti mwana wavo kana mai vachiwa ndizvo upenyu hwavo mangwana nezvinoda amai nemwana zvinovasanganisa zvichafamba sei? iye mwana pane here shoko kana kuti mashoko akataura? hapana mashoko akataura nokuti kutopotera kureva kuti akati izvo mandiri kufamba nezvandiri kunzwa handizivi ndiri munhu wenyama handioni asi zvandiri kunzwa zviri kusanganisira kumba kwedu handigoni kuzvitaura ichi saka ndapotera mungandibatsira nenzira ipi kureva kuti mashoko anobva muromo make hapana asi akashandisa nzira yekuti aponeswe. Hey, rekatinzwe hanzi KB ishe avo ndinovatenda vakagona kutungamira dunhu sando dzavo mhoresa mai alimoso nati atipa niki takunda tadiwa kumusha kuguruwe kumakute mhoresa amai nababa Piri na amai nababa JB pamwe cheteka na alimoso na sabira wangu sere ndinonzi nota alimoso ndiri pa Eastleigh hanzi na nota alimoso baba Isabel ari kupa sando zvipikiri pamwe cheteka nemarata zviri munzira nokuda kwekuti mambo vakakwanisaka kutonga nokutungamira zvakanaka panyaya iyi yekugokwe. amene kuti munoti kudini? icho kwadi muri yeZimbabwe ndosaka uchinzi utungamirire zvachemwa zvisvika kuvanhu vanhu vobva vabatsirika nokuti dai pasina izvozvoka munhu honai ane vana vatatu next zvinhu zvakaitika mugore rimwe chete apa asati aripedza vana vaviri vanga vatoshaika. chokwadi muri yeZimbabwe rigandirive ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndichitizo ndini nyaya ndinayo panapa muri yeZimbabwe. nyaya ndiri kutaura panapa inyaya yekunzvimbo yatinoshedzera kuti ngundu paka ngundu chiri kuti kudini? baba vakarwara vakasvika pakutaura kuti hongu ndakuda kufa ende nguva yangu yekufa yakwana but andife musati maziva. shoko ravakabvunzwa nokuti amufe musatizaziva chizvo kanzi mushaziva asi baba vapa vanga vari mukati mekurwara vane mwana wavo anga asingaoneki
asingaonekwe ninye yekuti akanetsana nemukazi ndoshokera kwasora kati mwana wangu andisi kumuona pano asi kurwara kwandi kuti inini ndiri kunzwa kuti ndinofana kuti ndichizorora asi andife musati masiva. Baba wachivharwara mukumakebi baba vatanga kurwapo baba vakatanga kupepwa vakaendeswa kuhospital vakadzorwa pamba vari mukati mekugara pamba vachirapwa nekupepwa nehama dzavo kusanganisira nemudzimai wavo asi zvakazoitika ndezvekuti baba ava vakabva vashaika chokwadi ndicho vakashaika but vanhu vasati vasiya kuti zvavaitaura ndezvipi vachibva vafa kudaro baba ava havana kuzofira mumba vakafa vatonzi nhasi vanyanyisa kuita mudumbu ndokutakurwa ndokuendeswa kuchipatara vaendeswa kuchipatara ndobva vanoshaikira ikoko vashaikira ikoko vachibva vaendeswa kumoshari vachibva kumoshari ndipo pakazopiwa mutumbi vanhu kuti endai munoviga bhodhi yenyu ndobva vaya naye kumba vauya kumba mukoma KB vakaviga kekutanga vakachera gore kekutanga rakangoti 1 week 1 meter vanga vatobata dombo risingaiti vaita 1 meter vabata dombo risingaiti saka vaingogara vachiita sei vachibata matombo kusvika vachera makore kuna kuita 11 vachera makore kuita 11 kudaro ndopa vakati isusu ngatimbodzokere mutumbi kumochari tadzorera mutumbi kumochari timboona kuti chichishaitika tigofamba tigobvunzira ndobva vadzorera mutumbi kumochari vachibva vatanga kufamba vakaita 2 days vachifamba vari mukati mekufamba kudaro zvikanzi pane nyaya iripo panapa ndiyo kuti pane munhu hama yenyu yaidzidzira nababa wenyu pakufamba but vane zvavakaita iwo mushure mekuenda kuno mumwe musha wakapinda vane zvavaida kuita but vakapinda pamusha wangu wakapingwa but munhu wakaenda naye hama yavo ndiye akavatendera kuti iwewe ini ndambopinda apo iko zvino zvichipinda apa saka kupinda vakaita babava vakabva vakundikana kubuda vakazobuda kuri kuseni but mukavabvunza vanga vasisaoni kuseni vanga vapinginurwa but munhu akaenda kunovatora ndiye akaziva kuti mumwe wangu asara apa ndobva aenda kunovatora baba vangu ndipo vatanga kurwara but mumwe aiziva but kushanda kwavaita baba vaona kuti vakurwara umwe wavo akabva atora begi raive nemakona nepfuma yavashandisa ndokubvaendesa kumba kwake but pakaendesa begi iri akatora zvababa ava nezvake zvese achibva aenda nazvo aina zvangati mukati mekugara kwake so pakasvaga mubatsiri achibva taura akati ndiri kuona baba havasivega pari kuita zvinhu zvavo uye pakatanga kurwara vane munhu wakanga vainayo muti munhu ndowechikama paukama nyama ngaungana iri mukataura kuti baba vaifambidzana nani pabasa reusiku munhu iye kuti azooneka pabasa reusiku akashaikwa nekuti hakuna munhu anobvuma kuti ataure kuti nini ndaishanda basa reusiku ndokubva anyarara zvikanzi toita sei kunongedzana mutemo uda huite unoramba zvikanzi right zvandakuita inini ndakuti mumba mune begi ndakuisa moto ndakupisa bedwe mumba mune begi ndakuisa moto mumba mune begi ndakuisa moto vese vakashinga vakatera kuti hapana munhu andese ane mumba zvikanzi right kuti muzive kuti zvandiri kutera ndakuisa moto ndoda kuti pamabhokana pane chirugwi chehuku aya masikati machena mudanga macho hamuna huku kana une chidhombere chekungobikira chiya ndobotanga na ikoko kuti uzive kuti ndati ndinogona kupisa imba ndovachisimuka chidhombere chehuku kumba kwani kumwe anoye ndikangoti mukoma but vakasiyana kwa baba mukuru ndikwa baba munene ndovachatsva zvikanzi ndikukumbira zvakare kuti andina kuti patsva chidhombere ichi ndopari kuitika kana pane munhu ari kuziva kuti ane zvainazvo panyaya iyi akatora begi iri ngaataure ndo pakazotsva chirugwi chehuku baba vachibva vabuda pachena zvikanzi rege ndikudze ane begi ndiani ane begi ndini maifambidzana zvikanzi begi hongu ndinaro asi ndaisafambidzana nawo asi kuti inini ndaizviziva kuti vane mabasa avanoita but ndaimachiva pavapa ndopanaiti rege nditore begi sizoiri hama yangu asi ndingasingafambidzane nawo abva aramba zvikanzi all right kana muchidima musingafambidzane nawo mubhegi mune zvinhu zvirimo zvinokuziva ere zvinhu zviri mubhegi zvikanzi zvina zvinhu zvizive zvikanzi munozviziva kuti mubhegi menyumo mutori nemheni achibva kuti ndinoiziva zvikanzi maiziva sei kana musingashandise achibva anyozotaurega zvikanzi ichokwadi ndaishanda nababa ava ndimabasa ataiita but ndakazviziva kuti mumwe wangu akufa kana bhegi rasara riri mumba umu havazivi kushanda kwaro ndiani achazoshandisa ndosaka ndakatora saka bhegi iri ndinaro iri kana mune zvamuda kuita itai naro ko vanga vachirambirei kubuda pachena kuti ndiwane begi vaida kuti vashandisa begi ende vanhu vasingazivi kuti baba vanhu vakasara nebegi reuroyi
uyu anga achirwara uyu neuyu anga ane bhegi ukama hwacho huri papi. Mukoma nemuniki ndiko baba mukuru ndiko baba munini. Vana baba vavo vanozvarwa pamwe chete. Anga achirwara ndiye kwani? Ndiwo baba munini. Anga ne bhegi ndiyo kwa baba mukuru. Alright. Ende pamakuru ndizvo zvakari kwa baba munini anga ari mudiki. Baba mukuru anga ari mukuru. Saka ndo maitira vakaita. Saka murume uyu bhegi rakabva rakaitwa ngaripiswe. So murume uyu akabva ndiri kukumbira mumboni pabhegi. Pane zvotoda kuita pano. Mubatsirana kuramba. Akati mutenderei kumpa. Chakakosha ndechekuti tiri kuziva kuti pane bhegi riripo. Ndibva apiwa bhegi, ndibva apinda naro mumba. Apinda naro mukoma KB mumba. Akanobvisa chinhu chakabvisa imomo. Chafana nedumwa achibva adzoka. So pakadzoka zvakanzi pisai bhegi chibva rapiswa. Rapiswa kudaro murume pakuenda kumba akutopinda mumba wewe ndibva aita bofu. Hachaoni. Nezuro murume uyu ndo paakauya nenzira yekuvanda isiri nzira yevabereki vake. Isiri nzira yeukama. Angari bote fosi nezuro. Achida kubatsira because ndiye mubatsira ndese. Akaenda kunobatsira ikoko. Achibva azotibira ikoko acho. Atibira ikoko zvikanzi azviite. Ndakada chini ichi makaungana muri seukama. Ndinokumbira kuti udane ukama wako. Kana uchida kuti ukwase kudzokera mari yebhazi. Rega tivafonere mbobva vafonero. Vafonera kudaro vanhu vandi kutara mukoma KB. Ndiwe rudzi rwomambo. Ndiwe rudzi rwomambo. Zvikanzi ndisikwanisa kuita tega. Rega tenge taudza mambo. Ndozvaita sei? Ndozvaitika. Mambo achibva afonera zvikanzi kana pana unokwanisa kuenda ikoko enda ikoko. Achibva ndosvika zvikanzi aiwa chinhu ndakatora ndechichi. Ndoshandaishanda nacho inini. Kazhinji kandi kwese kwataenda nehama yangu tikachikanda ichocho kunyange dzimba dzakavharika dzaivhurika. Ndosaka ndaida kusara nazvo zvakawanda zvisingazvizve but ndaida kusara nacho but ndachandikonzeresa achingotorerwa mukoma KB chichipiswa munhu angakutoona. Hey, saka chii chaangabvisa mubhegi muya? Chinenge chidumwa. Chinenge chidumwa. Hanzi ndo chavaishandisa kuti kana vafamba lese vada kupinda papi pano vakangochikanda mweya kudaiswa madhozi akutovhurika vakutopinda. Hey, saka veukama pavakadzwa kuti uyai kuno kuHarare kubva kungundu kubva kungundu vakauya here ukama pandoti wao hama dziri kuita 6 mushure mekuti vasati vauya vakatizwa ngatizivise izvi ndobvadzisa mambo ende mambo ndiye family yachona ndokauya vauya 6 vachibva vasvika murume akatobatsirwa nekupisirwa zvinhu zvake aripo vakatobva naye kuno kuHarare akutoona. Saka paakatora dumwa riya mubhegi akazoita dambudziko rekusaona paakapinda mumba make. Asi izvo zvakuona. Pakaipa. Ingundu iyo. 0713938538 0713938538. Muri kuti kudini ko Zimbabwe neicho chakaitika kungundu. Saka mushakabvu akazovigwa here. Mushakabvu akavigwa mukoma KB. Mushakabvu akatozovigwa. Koma kuva akacherwa aya asina kushanda akaitwa sei? Andize vakanga vachinzi sabhuku. Ndinoda kuti musvitse shoko kwa mambo. Zviri pachena zviri kuoneka kuti guva racherwa but kudzika risi kudzika zvagara kana raramba kucherwa paine gomba kana kuti paine dombo rinochinzwa kuti mutsoge pakaita sei pakanaka. Asi nenyaya yekuti rambocherwa rikashamira denga rega itibvunze ndozvasananzwa kuti kozvinozvi kwa mambo vakati chino kuda kumakumbo aimbocherwa achikundikana kuvigwa munhu asi arambogara mambo acho anoti rinocherwa rosvika panguva yekutopera ramirira kuvigwa munhu rozokundikana kuvigwa munhu rinonzi aiwa makanganisa asi aya aisatopera 1 minute kuti kwaru vasvika padombo. Right, mukoma wangu. Nyaya yendiri kutaura yokadoma yakamira yakadai. Vanhu vari uku mukoma KB kwandiri kutaura kuma plots. Zvakuri kuma plots vanoti kana vaita kwavafirwa vane nzvimbo yanoviga vanhu isiri nzvimbo yanogara kutori kure kuti vanotobofamba kamufambo kuenda ikoko. Nzvimbo ichori nemakuva anosvika 7 aripo. But pane guva rave ne11 years. Iri 11 years ndo guva rekutanga pamakuva aripo ipapo. Uye ndo guva rakare. Mamwe acho akavakirwa but achiri kuonekera. Iro rakavakirwa zvakare but rakuratidza kuti rane nguva. Musi wechitatu vhiki rapera murume achitotsvaga mombe kufamba purazi make ndokudarika nepo ndokuona paine varume vaviri but maonero akaita akaona ari varume vaviri ari kure. Paakazosvika ndokuona pane murume mumwe chete ndokuona rimwe guva ravo rine 11 years ratovakwa mukoma rakapera ratopendwa rapendwa kudaro rakadhirowewa mufananidzo wefese yechirume. Murume wavakaona varipo anga atori busy kunyora achinyora phone number dzake ipapo paguva akaisa mufananidzo wake ndobva anyora phone number
dzake rakapendwa kaitwa zvakanaka. Ndokubvunza kuti nai vakuru makadii? Zvikati tipo makadii. Zvikati ndozva mafunga zvikati munoziva kunyange vakafa. Ndokusaka chinzi tine vadzimu. Tinofanira kugara tichiziva kuti vari kuno kuti naivo vanotofambidzana nesu. Saka kana zvinhu zvedu vahama dzedu dzakafa sezvizvi hatifaniri kuvasiya vakadaro. Ese aya tinofanira kuti maite sei? Timagadzire. Munhu aibvunza ndiye muridzi wepurazi anova ndiye ane hama dzakafamba. Okay. Uyu waari kubvunza uyu ndiye waona achiita zvinhu zvibhati havazivani. Murume uyu ndokubva abva ndokumhanya kumba nokuti akangodarika ati ashanda aitai basa zvinhu zvamuita zvakaita sei? Zvakanaka. Ndokubva aenda. Paakaenda akanomhanya kumba kunosheedza chii? Achinosheedza munhu. Achidzoka apa ndokuona pasina chii? Pasina munhu. Hapasina munhu. Handei kunofona foni dzedza nyorwa dzedza. Foni dziri kuramba. But foni idzi mukoma KB vakadziisa sokuti varikuda kutumira mari dziri kubuditsa zita nesenemu. Zita nesenemu iri vanoriziva? Havarizivi. Zita nesenemu havarizivi. So iko zvino zvavakaenda kumapurisa. Ndokubva vaisa nyaya yavo. Vaisa nyaya yavo kumapurisa. Saka vane urongo kuti vanopiwa tsamba yokuenda nayo yokuti vatsvage nyaya yekuti kumapurisa vaende kunoenda nezvedzinhare. Yes. Kuti vakwanise kuona kuti munhu ane steri ndiani uyezve iye kana munhu yazowanikwa ichokwadi here kuti ndiye wacho ainyora namba idzi ndiye akaita zvinhu izvi. Ende murume ari kuti munhu ndikamuona ndinomuziva. Ndakamuona fesi yake. Ndakamuona fesi yake. Murume uyu ane purazi. Paitsvaga mombe dzake akasvika nekune makuva kwakachengetwa vashakabvu. Yes. Akazoona pane munhu anga achivakira guva pamwechete nokunyora madetails ipapo. Wati akabvunza kuti ko kwakanaka zvikanzi aiwa kana vanhu vafa vanofanirwa kugadzirwa musha wakanaka. Yes. Dzanga dziri nguva idzaifamba idzi. Kumapasi 8 kusendi zvezvi kuti kusendika vanasapurezi vanogona kungotenderera vachiona zvakamira izvo. Vanoti ivo mombe dzavo hadzirare dzirimo dzichitenderera dzine danga radzinorara. Okay. But pakarara mombe dzimudanga umo pane mombe mbiri dzisina kurara pai mudanga. Ndokumuka kusenda vachiti vakomana endai vakadai. Ini ndoendawo ndakadai so. Mombe padzinozopinda dzafudzwa mukati muka dzinofanira kufamba dzine chi? Dzakabatana. Pakutenderera saiye muridzi ndiye akabesangana nevanhu vakumakuva. Iye akatya manje kuti audze munhu kuti ko imi makuva yandiinu chii? Ndokuti regai tekende notora vamwe. Iye achiita zvinhu zvake. Nokuti akatopisa akatogara zvake. Achiita zvinhu zvake. Achitonyetsonyora foni namba dzake. Fesi inoratidza kuti uyu munhu yatodhiwa fesi yake yanga yatodhiwa. Atopedza kutonyora namba pasi. Muri kuti varume vanga vari paguva vachiita basa vaviri. Ari kure akaona ari vaviri. Achisvika haana kuona umwe akaona pane chi? Pane munhu pati akaona kuti pane vanhu vaviri avo. Achisvika kuona pane chi? Pane one. Kana pari paguva panonyorwa information yemushakabvu. Munhu uyu akazvarwa gore rakati akazoshaya gore rakati nezita rake. Aiwa hapana kunyorwa izvozvo. Munhu yakadhirowa fesi yake ndobva papedwa. Paitoratidza kuti sekunonzi panenge pakavakirwa patsva here because pakanaka ndobva papedwa. Papedwa ari vadhirowa fesi paakasvikirwa akakutonyora phone number. Ende paakazodzoka tonyora kuti phone number akadzisese dzikapereka achitodzoka akatozoona kuti phone number idzika dzakazotopera vakadzifona dzitobuditsa zita nesenemu asadzisvika through. Kungoti mazuva ano kanetwork iri kunetsa. Ye pamwe munhu yakafamba. Asi kana dzichibuditsa zita kureva kuti dziriko. Yes, dzakatorejiswa. Dzakarejiswa. Ndiriya simudza mubhadha. Ndirove. Pakadzika-dzika. Simudza mubhadha. Pakadzika-dzika. Simudza mubhadha. Pakadzika-dzika. Simudza mubhadha. Pakadzika-dzika. Simudza mubhadha. Pakadzika-dzika. Zimbabwe matikudiniko. Tokumbira
pedzisa nyaya yako wati zvenational FM ndazvikoniwa chikonzero chii nemhaka iyeyi zvawakoniwa ndezvipi saka unoda kuita sei? Okay. paka imwe yedzimwe mukoma kebado mbera yagwa Chakamira sei kwezi? yandiroda kutaura mhuri yezimbabwe kunde vanofamba nendefenyuro nyaya yandakambotaura yambuya vakafa vakanofira padhora sabhuku mushure mekusevedza sabhuku mushure mekusevedza ishe mushure mekusevedza bhosho muchiti ngavagara pane zvandoda kuvadudzira Daniel Rashimuri Pinifo vakachiwe makimiliki asha Ishe vakatsika madziro. Sabhuku wakaenda kuna ishe vakati ndiri busy. sabhuku vakati handikwanisi kuenda kana mukuru wangu asipo. Bhosho ndikati aiwa kovaridziye nzvimbo ivira chii chakuitika? baba pati amai vakazofa ndokufira ndopanda kutangira mhuri yezimbabwe ingareba. Okay. vafa kudaro vakanofira baba pasabhuku mushure mekuye sabhuku atiza pamba achiti handizvikwanisi vafa kudaro vakashaya hama kana mwana wavo akauya pambapa achitoda kubatsira kukazouya vasekuru vanova hanzvadzi yamai ava yakatobva kumba mushure mekutocheka kuti izvo uyai muzoviga hama yenyu ndokubva yatora munhu pane hwana akangozobudikira pachena nemuzukuru mwanasikana mwanasikana aimiramira chikonzero ndiye aipinda mumba mamuya ava achitaura navo ndiye akataura shoko rokuti sabhuku nashe regai ndikudzire zvimwe zvezvimwe zviri kunzi nambuya vanoda kutaura vane hari kana kuti mbiya iri mumba mavo yakazara tsanga dzechibage but vari kushevedzera kuti ivo kurwara kwavakuita havachisina nguva vakuda kunozorora vanoda kukuzivisai kuti tsanga dziri muchibage dziri mumbuya umu izita remumwe nemumwe vachikuudzai nekufa kwake nemafiro akaita Daniel Rashimuri Pinifo apa mutsanga umu mairatidza kuti ivo tsanga dziri mumbuya umu dzinogona kudarika 40 50 kana 60 ari makuva evanhu kuti Pinifo with Daniel Rashimuri Pinifo saka nditi semuzukuru Kungumurani. muzukuru wasekuru Sudzurai. inzwa mhuri yezimbabwe amai pavakafa vasati vafa vakaudza muzukuru ndiri kukumbira kuti muzukuru wangu ndiri kuenda kwasabhuku hongu but nguva yakuti kuona mazuva amashoma pandichafira ipapo ndokumbira kuti ivhu repanzvimbo yandafira rizoiswa mukofini Chinekewo. apo vakafira pambabani Pasabhuku. sabhuku haana kuyaitiza vazotorwa nevapurisa kuchiro makuenda ivhu riya yasabhuku akaramba kati hazviitizvo Kutora ivhu repamba pangu kuisa kuisa mukofini. mukofini yemutorwa Yes. ndobva aramba hapana kuita mazuva akawanda panga pakuti panogara pachionekwa nyoka yechisukuviri chisukuviri ndichoti kana kuchipisa kunyange neziva chinofa asi chaonekwa chikafira panzvimbo ipapo inzwai zvakuitika manje pakavigwa amai ava mwanasikana anova ndiye muzukuru uya uyu aiwirirana mbuya uya uyu dzimweni dzenguva anokwanisa kupfeka hembe dzambuya vake apfeka hembe dzambuya vake anotema kuita sambuya vake achitaura zita rambuya vake ndokubva atsvaga mai vake vanga vakatiza kunzvimbo iyi ndokubva vazoshanya paakanzwa kuti vashanya vauya ndokubva avavinga akavavinga akapfeka hembe dzambuya vake vakafa. Hei. Hembe dzisati dzagovewa here? Asati dzagovewa idzi ndiye atokwanisa kupinda mudzimba idzodzo ndiye munhu wana anobvumira kuita zvese ndokuenda kuna mai vake ndokuta kutoka nezura mbuya achishevedza mai vake nezita kuti iwe Isabel kusvika ndife wanga uri kupi Hauna kuyozondiona. achipedza kunongedzera mai vake but achizvita sekunonzi ndo amai vake mbuya vakafa amai ndiye rikiti pfu pasi ndokudona vanhu batai munhu zvandiri kutaura mhuri yezimbabwe ndibatsirei amai ava izvozvi murwere vakastroka hapana chakuzivikanwa kuita dzimweni dzenguva mukataura navo vanogona kusakudavirai kuita seke munhu asiri kunzwa zviri kuitika asi vakanongedzwa nemwana wavo achiita sekunonzi ndambuya vake vakuda paari mwana uyu dzimwe dzenguva kana zvamubata mukoma KB mafambiro aita mbuya vake kwanzi ndo anotanga kuita iye musukuru iye zvokuti mutotese mukutoona iye ndokubva ashevedzera zvikanzi iwewe Isabel kusvika musi wakati ndoda kuti muuyemese makakwana pano nhamba iri kutaurwa nokushevedzera iyi nhamba yamai vevana vava vai vakanga vasingaende amai vachirwara kunovaona kusanganisira umwe ari munhu umu anotoshanda basa repamusoro remurumende. Vana vamai ava vanga vasingaendeka kumusha kunoona amai pavanga vachirwara vakawanda sei baba Isabel? vanogona kuita ivo 5. takambotitaura. Yes. vasikana 2 vakomana 3 kwasara 4 wari ndiye kadonha rikuwe kana kubasa chadzokeri
ende amai vakadona vaiti kumwana wavo ini ndakakubereka zvakakwana andi wakawirirane ako pedza navo ikoko aitoudzwa mashoko aitaura achirekuya kuti waiti zvakati ka saka ndiri kupa mazuva ndakacalculata kubva musi wakataura mashoko kunzi kusvika dheti rakati vakapiwa 26 days asi kana ndisingakanganisi kunenge kutopera 5-6 days kuda kuti asari kune 20 days kunzi wese anofanira kuti auye pano. Saka chiri kuitika ndechekuti mbuya vakafa vaya vari kudzoka vachishandisa muzukuru mwana wemwana sikana. Izvapandiremera mukoma KB asandapedza. Okay. Amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde tekesa musutu yekumagunde yes inzi aisva kutaura ndinoda semuza maoko ndinofanira kumira mundina nyasha nokuti ndima kataura mari kwedzura muchiti mukati mekwamiti yadenga zvinhu zvinofanira kuti zvingoruramiswa kana zvaruramiswa vanhu venyu vagofamba mukati mekwamiti yadenga zvigova nesebhingi oiri 24 ndiri kuda kuti kana vauya tigare pasi. Mashoko andakambotaura aya andaiti sabhuku namambo nabhosho ngatigarei pasi ndichiri nawo iko zvino zvemukoma kebhika akuda kutaura nemuzukuru asi vari kuchita senge mbuya kutaura uda kuti nyaya ikasiyirwa parodi yei right yadzoka. kana makandibatisisa baba Isabel pamakataura nyaya yekumberengwa ndakati inini icho chekumberengwa vakuru venharaunda sabhuku mambo ngavachibate musha chichavanetsa mangwana. Yes hongu vakafa gogo ava but vakuita sei vakudzoka pane pavari kupindira mukoma kebi pasiripo ndepapi ko inimi hamuna dambudziko maningi hamuna chokuita vanga vachimbodaka kuti muzonzwa mashoko achataurwa nagogo mozomasvitsa kuZimbabwe. nanhasi ndiri kushevedzwa ndinoita kuniti endai munonzwa mashoko achataurwa nemuzukuru uyu vachitaurira sabhuku namambo. Mashoko iwayo anofanira kusvika kumhuri yeZimbabwe. Rega timbopinda muchitoro timbotengesa muzarabani chiri kuti kudini. Muzarabani kuna amai vane 96 years dzokuberekwa vakarwara kumazuva akati wande rimwe ramazuva mukoma KB vakati kuma 6% vachibva vashaika kuma 9 vanga vapepuka ndobva vazoshaika zvakare kuma 10 kuma 11 vanga vapepuka ndokuzoshaika kuma 11 kuma 3 kunosvika zuva rovira ndokutakura munhu kuenda nawo kuchipatara vaenda nawo kuchipatara vasvika ikoko zvikanzi zvechokwadi munhu wese munhu apa ndokutorwa ndokuendeswa kumochari aendeswa kumochari ndokunorera mangwana makuseni gadi aripo ndokunzwa kuti muneka noise karimutika mumochari ndokunoshevedza vamwe kuti ime pane zvandiri kunzwa vachivhura dhoo vari kuona ambuya vakamira vakabata dhoo vakamira ende nguva yakaendeswa kumochari kwanzizo vakushedzera vana mwana vavo kusanganisira vasimo muharare nevari muharare kuti ngauya kuno kumaita sei vashaika asi pakazovhurwa dhoo vakatoonekwa vakatomira kuseri kudhoo vakabata dhoo vachirova dhoo izvezvi kutaura kuno kwandiri kutanga vakabvaiswa muhospital. Gogo ava vairwara nei? Vairwara kwanzi kupera simba kuita senge munhu anonzwa kupera simba dzimwe dzenguva kuti simba ravo raita shoma uyezve munhu akura. Pakaenda kuchipatara mbuya ava kusvikira vazoendeswa kumochari mutumbi wavo dhokota akatotaura kuti munhu apera we. Mukoma KB hakuna munhu anoendeswa kumochari pasina signature yadhokota. Kana tichitaura nyaya yemochari tikureva kuti anoti munhu afa ndichiremba. Chiremba akasaina kuti muntu wafa uyu ndiri kukumbira vanhu vari kumuzarabani kusanganisira nahama nevanhu vanogara namai ava ngatifambei tese. Muri kuti security personnel ndiwo yakazonzwa dhoo rakurohwa ndikushedzamo muri kunzwira zvinoitika mukati umo kuti handei vachibva tienda vakatiungana kuti aiwa umu hamuna zvinhu zvinofamba umu nekuti zvirumu zvakafa right. Saka zviri kuitika vanhu vakati handei tese kunosvika nokaungana lezo kunovhura dhoo rezo vanosangana muchemberi vakatomira vakabata dhoo mati muchembere vakura sei 96 years. Saka izvozvo remuchipatara vari kurapwa vapenyu. Hey, saka veukama vari kuti kudini? Munhu wavo ari kurapwa ndizvo vari kuziva because muchipatara ndo munonzi munhu apa ndo munonzi munhu apepuka izvezvi munhu wavo ari kurapwa ari muchipatara.
ndiani aunza nyaya kusimuti timu ravo kuti hatizivi kuti zviri kuitika izvi veukama kuti ndizvo here zvino kuti munhu akambofa akamuka akafa akamuka akafa ndokuzomuka amumochari ya vakafa kangani katatu vakazomuka wamumochari gogo avo muroi mhani ngavapupure ndokuti vafe zvamuchose vakasadaro otherwise goro rino rinopera vachifa vachimuka na baba kudai ndinonzi tatenda muronda ndiri palocking va azi gogo ngavapupure nokuda kwekuti vakangotadza kupupura chete aiwa gore rino tinopedza navo. Kwanzi nemukomana unonzi Alan Chinovava anooneka paHighland roundabout anotengesa bhutsu kwanzi ndamerera angunyora kuti ndamerera ndini Alan Chinovava. chirongwa chino bhozhongora segment muri kuchunzura nevasawira vedu vePrim. Ndine mashoko pano ari kubvaka kuvasawira vedu the original Ethmovers. Angu security iyo kuwedza right ngaigare yakachengetedza mudzimai iyeye. Tiri kuda ka update musi weMonday ndinonzi musondosi tine makumucha ndiri kunoko kubhindura tinotenda muri yeZimbabwe nokutandadzana nesu muchirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM radio ninchemero wakanyemba bonzo pabodzi kana bhozhongora tinodzoka zvakare musi weMonday papa Isabel ndiri kuona vari kutsvaga ka nhamba dzemubatsire mucheka chokwadi muri yeZimbabwe namba yo 0789789616 0789789616 nemwe noti 0780 258 564 0780 258 654 0712 910 770 0712 910 770 nemwe ni 0775 333 182 0775 333 182 ndinovimbo ndidzo namba zacho vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata pa namba dzangu dzisina chipomerwa ndati namba dzisinganyadzise namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36 ndapota musabipa sa Rebecca Foster rikiti vukanyemba na bhozho chepa wedza icho mudzimai wekudaka kuzura ari kudaka kutiza nechokwadi ngambomira izvozvo mutsavese vari pasi pasabhuku nyamutumbu ku 44 baba vangu bamunhenga birida netimu mashasha A to Z ndinonzi hita nyakarenga baba ropa ndiri kunoko kumandara ichokwadi kuti chikwata